All right. Okay. Musati maenda kure. Musati maenda kure. Ndanzwa maziya muri kutaura mese muri machuadi. Iwe wati avanona zva ndani munina wangu saka iwewe uchiona vachichako saka uchiona vasambu yagara pasi iyo zviri kuonekwa mudare. Hahasha TV, nyaya sezvadziri. Inodiwa mai kusarurwa unodiwa kudarira mambo makope nemosa yekuzviti uri mukuwasha wekwagute nekwanhapi isu tisingakuzive. Uya neuchapupu hunoita kuti tikuzive uye nekwawakanororera. Come again. Ndiverenga futi section. Someone para mai kusarurwa unodiwa kudarira mambo makope nemosa yekuzviti uri mukuwasha wekwagute nekwanhapi isu tisingakuzive. Okay, Bomira. Kwagute nekwanhapi isu tisingakuzive. Uya neuchapupu hunoita kuti tikuzive uye nekwawakanororera. Okay. Munhu wacho akarorwa ari kupi? Unakafa. Unakafa. Unoti apa tingave tinotaura kuti pane kurorana munhu watisingamuoni. Saka tinenge tichida kuziva kuti akarorwa anonzani? Yuvhoni napi. Yuvhoni napi. Pana anechitupa chakafanana naIvhoni. Hama yaNuvhoni napi iri kupi? A brother. Kowe kwana baba? Baba ndakanoona nesura. Vari kupi? Vakati iwo ngau yanditori. Okay, fine. It's okay. Vhoni napi akaparara nemakore mangani? Akade 34. Tereresai vanangu. This court, it is constituted by the law and the Constitution of Zimbabwe. Ndo munemva kutaura kwangu, ndo munobva kuranga kwangu, ndo munobva kutenda kwangu. Saka basa rangu nderekuti vana veZimbabwe ndiri sekuru wenyu. Tinoonesana zvireuti kutadza kuripo, kugona kuripo, kuziva kuripo, kusaziva kuripo. Tinofamba tichichengetedza tsika dzedu dzechivanhu. Ndinoda kubvunza imimi vese mauya mudare rino, ndiri kubvunza kuti ndanzwa kubvunza kuti imimi mati muri chii? Inini ndira mai vemwana vaivhona napi. Okay, uyo chii chenyu? Uyo handikuzivi.
musati amumuziva. Ndinongokuziva kuti akapa mwana wangu mwana chikomba chemwana wangu. Alright, fine. Imimi iwewe ourichi ndiri mukwasha wao. Mukwasha. Atimire vanhu ngavatore kose. Alright, ngavatore. Titi Nyando. Gaverengwa pa Samuel Mavindi. Ndazvinzi. Kupokana navo. Ngomira ako. Mike Musaru. Gaverengwa pa Samuel Mavindi. Ndiro Samuel rero wakatambidzwa iki. Ndiro Zvese zvaverengwa pa ndizvo zviri. ndizvo ndandaza. Right, Titi Nyando. Titi ruoko rwerudyi. Dai Titi Nyando. Ndasumudza ruoko rwangu rwerudyi. Ndichiti ndichataura chokwadi. Chokwadi chega pasina nhema. Mwari ndibatsire. Mike Musarurwa. Sumudzai ruoko rwerudyi. Dai Mike Musarurwa. Ndasumudza ruoko rwangu rwerudyi. Ndichiti ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari ndibatsire. Asese. Vavere mwari mazvisi. Unobvuma nyaya kandinoramba ayo. Ayo. Tapazoti Igaratange vanogadzirika. Imi ndinozogadziridza apa musoro wenyaya chete waida mukwasha wenyu. Ati Samuel wakarinzwa wakariona. Nawe iripo unoibvuma here kana kuiramba unoti kudini? Nawe iripo ndinoiramba. Kuti kudini? Kuti vanoti havandizivi. Alright, ngatibomsiya chapina. Alright, zvapera Mike. Mike ari kuti hauna kodzero yekumudaidza mudare kuti muti ngawe atsanangure kwaakaroorera Yvonne. Achiti what almost Ndovaziva. Unyandi awaramba. Unovaziva sani. Ndimunina wambuya vangu amai vemudzimai wangu asi warati nyaya yauya muno mudare yamukakwira muchiti ngawe azotsanangura nemunhu akaroorera kuti mukwasha wenyu mumuzi ati haizive nyaya iyo. Ini haizive ari kuti haizive. Iri kubvunza kuti akaroorerani. Ngauye nemunhu waakaroorera nokuti hauroore nemuromo. Kana ava ndinovaziva noziva amusha imi ndinokuzivai mambo ndinovaziva. Kana achiti anondiziva munosogona ngomuziva unogona ngotaura ndakaroora. Asi huya nemunhu akatambira pfuma yako waakapa kuti uyu ini ndina mai mwanaka chiri wacho munhu waakapa kuti uyu wakadya pfuma yangu ndiwe iwe handiti uchikupura kuti ndinomuziva munhu uyu akauya akandipa pfuma. Alright. Saka imi muri kuti Mike wamunozori mukwasha. Asi mukwasha. Asi Mike vonanga akaroorwa naye. Vonanga akaroorwa. Tisati tamboendera mberi avanhu vakudzana sambuya nemukwasha. Tinoda kutonyatsoti ipapo vakudzani tisarambe vasaramba vakagara zvavo. Munhu asi mukwasha wangu angu. Ukatoda kuti andichire asi mukwasha wangu. Magara mukandi madhumanira muri kuita so zvakatidziwo zvatoratidza toda kuzvigadziridza regai ndikuburise sedare since asiri mukwasha wangu hazvigadzirisiki wangu mukwasha ariko vazvinzwa wokuti anopfugama aruko anotoziva kuti amai uyu agara hasi Mai Nyandoro, toda kuti mutitsanangurire kuti chikonzero nei muri kuti uyu hasi mukwasha wenyu. Maita zvakanaka. Indine mukwasha wangu akaroora Yvonne 2008. Anonzi akatozoziva kuti Yvonne ari kupi Kennedy? Ari maharare. Akatozoziva kuti Yvonne ane nhumbu 2016. Saka paakaroorwa naKennedy vakaita mwana here? Mwana havana kuita. Asi mukwasha ndiye akatoviga Yvonne Kennedy. Ndiye akatenga bhokisi zvese zvakaviga zvinhu Yvonne Kennedy akazviita. Anga ane mwana here? Vaka vasina mwana. Uyu
akangozopawo mwana ndopari napo kuti akapa mwana kuti murume wese ari kunozvarisa kunze kana ukazvarisa munhu apa saka amai kana achipfuura apa amai musikana vatoambira kana ukamuzvarisa mwana ari kupfuura apa atoambira ndozvatapita musikapo raita dzoka pauri mai ava ndiani wakwa Jambo ya wangu. chinonzi ambuya Mimi na wangu. ine nyarara uri na wangu yako amai wako Amai vaivhura runyararo chaukaita kuti ndambuya vako chinhu tozivana taitofambidzana vachitouya kumba kwangu ndichitoenda kwavo. wakaroora Kuroora ndakaroora. kunani Kuna trezvara vangu kwagute. pagute ana amai vacho vanga varipo here Vana mai vacho vanga vasipo. Pamba nechikonzero chakaita kuti ndinonoke kuzivana haiwe kuroora chinonzi kuroora mukadzi pane mukadzi anoroorwa pasina amai mwana munhu ipapo vanga vasipo. ndatimbopindura pane munhu anoroorwa pasina amai here Kwete. saka ipapo kuti wakaroora sei imbonyazvotsa Aiwa, ndakazosvitsa yana amai. Yana amai ndakazoibvisa. pasaidi Ndakazozoiendesa. wakapanda okay all right musati maenda kure ndanzwa maziya muri kutaura mese muri machuwadi iwe wati avanona zvandani Munina wangu. saka iwewe uchiona ava chichako Ndambuya. saka uchiona ava saambuya gara pasi garabva pabhenji pamusoro kuregezvenyagara asi mukwasho iyo zviri kuonekwa mudare wakazvarisa mwana chete teerera dare ndiro riri kutonga tevera murawo zvikanzi taura ukanzi nyarara musawanze shungu manyando handitika tiri kufamba nenzira yechivanhu kudzidzisana right mike wati wapfuma wakaroora kunana baba vaivhoneka kunzi ana asekuru Ana baba vacho. ana baba vacho ana amai vasipo Ana amai vasipo. list yako iri kupi wakaroora Tarise kuti ndauya naye. wauya nayo here kwete kuti rega nitarise unayo Ndauya here naye. Samoni riri kuti pamusoro Samoni riri kuti uya nehuchapupu pane wauya nawe Ndauya nemunina wangu. unina wani Waivhona. wandaita noisina yemuya chapupu koati asi pasamoni Aiwa ana kudya. aivepo ikokanourora Nepandakaenda kwana sekuru kuti zvinobvisa yana amai uchapupu ndauya nawo zvakare. wakaenda naye kunorora wachidombo wakwazvi Dombo akanga ari wekwana Bhururu wana sekuru ndiye akaita dombo ipapo. kowadikuya naye Ndakamushaya. handipaziva neuchapu kwatezvara vacho wadikuya navo wakapa mari Kwauya mainini ndo vakwacho. mainini antonga mushai naive ndosanga paa makanyorwa kunzi uya neuchapupu hwako kuruvha kuti shuwa wakapa munhu mari uyu akaibata pane pandodakunzwawo tisatenderera mberi ana ambuya pane pandoda kunzwawo mati murume waivhona akashaya aiwa ivhoni ndiye akashaya aiwa ko murume wacho murume wake aripo ari kuharare saka uyu igomba wakadanana naivhoni akakuudza kuti kudii aive musikana akaudza kuti ana murume Angasina munhu. Akatogara naye 7 years kusvika atozoshaya. Tingori tese tichigara tese pamba pamwe chete mazuva ese. Kana uya anipfunzwa imuninyarara mukana wenyu utaura munhu wese ane mukana Uye amenochakamirira chikumbira kubvunzwa. kweiwewe newe aiva kuti ndambu yako but ausumburadza ndambu yako apa utogwizirana nawo Aiwa atatongoguma back aiwa akana andi. asi wakanwira Aiwa kana. Vatongopotamawo ndichitofuna. walikumira kana
kana kutendera kuseri kwebhenji wangafana kutendera Order. Ndichikumbirawo chichiro Right. kuti mambo inini handisi mugari wenharaunda iyi uye ndaurwa yatiri kutaura nezvayo kurorwa kwacho kwese kwakaitika kwaHarare nekwamanyaira kumusha kwavo handiti murikuona mambo sana ndichichema kuti dei zvaikwanisa nyaya yacho yaitirwa ikoko Kupi. kwazvakaitikira kwacho iwe ndounotora vanhu vacho vakatambira pfuma vauya ozamo wacho havari kundinetsa kuti ndibatane Saka ikoko ndo vasinganetsa. aiwa ndokwazvinenge zvakaitikira ndangotaura hangu maererano nemitemo iri yejurisdiction Jurisdiction yekuti kudii yekuti inini handisi mugaro wekunoku nyaya idzi dzakaitikira kwaHarare nekwamanyairi Saka kuti nyaya tongerwa. saka sekuru vacho ndikutoona kuti havapo panapa nekuti vakaenda Naiwe mai kusatambisire nguva. Pasamunhu rawakatambira iwe wakatosaina handiti uchiti watambira sho wakokwa kudare kwamambo. Saka zvawakutaura zvejurisdiction ipapo wakutotaura nesimba. ndikadai ndichikanganisa but Munomuchariko. kana ukadaidzwa handiti unouya wozotaura nhunha dzako wasvika padani Zvandi kutaura kuti nyaya yako vari kutaura haipo. Ezvinozviwo inyaya yaivhoni iri kunzi upindure. Auri kuti mukadzi wako haina basa kuti yatongerwa kupi, ana mbuya wako vakaona zvakavarerukira kuti ndau yavo itongerwa kupi, uri mukwasha saka unodainzwa kuisa. Kana kudai waida kuwadaidza kwako vaiuya. Saka iyo haisi nyaya iyoyo. Chatiri kutoona nyaya ndeyekutariswa kwete nzvimbo. Saka pana nambuya yako apa vasira pana umwe waunoziva varipo. ndovaziva vanogara kushe ukunze avanogara Saka akazoitwa musara pavana paakafa ivhoni ndopa. pakanga pasina pandakaziyana naivhoni nauro akairipo Paakafa iye vhoni akaitwa musara akanzi asare nemwana ndiani. saka parufu pacho pasina namai futi aiwa vhoni akashayikira kunoko auya kuzovhakacha pamusoro yechangambe nyaya ndindakatoya naye kumba kwavo apa tatouya kuwikendi achivhakacha ivhoni ndokwakafira. Saka mwana wacho akasara naye. Mwana ndinaye ndakatozoenda kudare kukoti kuti ndimutore because parakakosha ipapa auya kuzovhakacha ndonichifunga kuti pamwe ndonyaya yatichatonga mudare muno. Saka iwo handiti uri kuona kuti ana ambuya vako vane chikonzero chekuti vakudaidze kudare nokuti havana kumboziva kuti mwana wavo akaroorwa, vakatozongoona uri gomba riri kutongomhanya nemwana wavo. Pamusoro Yuvhoni akati achishayika paWillisbridge Farm ndamusiya kwemazuva mairi atouya kuzovhakacha amai vakangu vakatouya kumba kwangu vakatorara ikoko vakatomuka mangwana vakatondikumbira. Izvo tazvinzwa batiri kudzoka ndepekuti nauya vaenda nambuya yako kuti iwewe vari kuda kuzoti wakaroorera kupi. Ndakapa Patisoni napi naRoselini napi munin'ina wavo akatozoshayawo manje ndakatozonzwa unyorohomwe ndo vakatotidaidza chakanga chakuitika kumweya nambuya vangu handidi kunyemerera pakatanga kubvutwa zvinhu nokuti ndakati ndichiuya ndatoziva kuti mukadzi wangu ashaya paWillisbridge Farm ambuya vangu ava nemurume wavo Pipinyando vakatomutorera maki yemotikari vakati motikari yakatengwa nemwana wedu handi mukunzwa ndobva vatoitora ipapo indobva ndazotakurwa namwana waavo anonzi Marshall ndiye akazonditakura inini nemukoma wangu dzokera kuHarare kuti shendai mundoronga zvekuti munhu aita se avigwe. Ndichisvika ikoko tezvara vakati kwete mwana wedu ngauye kuno kaitwe postmortem toda kuziva kuti mwana wedu afa sei. Ava ndopavakangoenda straight kwachiota ndovanomuiga ikoko saka ndopakatanga kukakavara nazvo asina kuitwa postmortem. Munhu akanzi aitwe postmortem pane paangatizwe naye aiwa vakatoenda naye vakatomuiga. Order. Koma wangu atoripo wandanditori naye pangaitika zvese kwenge bheri but postmortem handiri pane papiwa hanenge oda yekuti ngaaende postmortem. takatofona isusu tikati mapurisa auhere zvikati mapurisa aripo takasvika pamba pacho gedhi ranga rakapindwa ona akafa ari mukati. Saka iwe kadasona maiki nyaya yako mamirira ikaita. Saka pakaita nyaya ikomira unzwitsa.
Yona yako mamira yakaita. Uya kudhuze ugare kureko. Baba pamusoro ndinoita ndichikangana ndingotaura maona paya pandabuda panzapa mwana uyu ndafonera baba vake vari kubheovhetia ndichivaudza kuti Mike anotora mwana uyu vakati iko kwari kutsvange kana zvanetsa mambo mupei foni andifonere iko kwari kutsvange baba vacho vati ndinouya kana zvanetsa nayo unonzi andisimukwezva Maradie. Ndinonzilisa munachitavenga kuti. Ava ndianoko. Ngamai vangu. Andikusiya shamwana ndakakuona kake chitu andisumai vako. Uyu ndiani. Urumo isotsi vediwe anokitendereza. Anokubhadhara mwana kudai. Ini vakuna akarorerwa akapuwa mari baba variko. Chimbomira imi mwana sisi wacho uyu ndiani. Uyu takanguradzwa panhamba kwakaenda kuizhinzi ndiye munin'ina kune mwana wedu akafa wasisimba. Aivoni napi mwana uyu mwana wababa vake baba vacho akafa. Ndinonzilisa munashi taruvenga kuti Baba vacho vati kana zvanetsa unotifonera. Baba vangu my biological father ndovakabereka Ivhoni. Ana mai vedu vakasiya asi ana baba vedu asi amai vaivhoni ndoku vanobva pachiuzi Akambova wewe. ana amai vacho ndevapi sindara unovaziva Wakatoona kangani. Iwe tiza kutaura chokwadi kuna baba ini kuna baba vari kutakaona nechiti vakagara Ivhoni taruvenga kuti Ivhoni taruvenga kuti waita zvakanaka dhese saka iwe uyu wacho ndiani ndibamukuru vangu vakarora sisi vangu waivepo paakarora ndandiripo akatonongamane kudzana vakati kwana amai vacho waivepo handizivi vaivepo here ini handinangovaona paakarore bhozi akangoya kuna baba vangu kwakanzi amai pana anga aripo saka idarira pamusoro changano inini chikonzero chakaita kuti ana mai vasipo ndanichikumbira kuti munditeerere vana mai vakanga vasipo nekuti pakafa amai vaivhoni handi mukunzwa chakamira pakashayika amai vaivhoni ava vana mainini ava ndo vakasara vachigara pamba baibai kusvika Ivhoni akavadzinga pamba akava evicta nekoti order bemba racho nditori naro bemba racho ravakadzingwa pamba pacho naIvhoni vakaisirwa zvinhu panze Ivhoni achiti ndakutyira upenyu hwangu akatoenda kukoti ndinaro bemba racho notice of ejection neorder yacho yekutovabvisa pamba saka ndini ndakatozoti Ivhoni hona kwana baba takaenda kuti tisaziyane nana mai hazviite mukadzi wangu chimira nditsvage toone kuti tovawana kupi vana mai imba yangarwisa mani yanga yaIvhoni bhozi akabva yafambira estate yamai vake ari ega handingokunzwisisa ndobva vabvisa ava saka ndo pakabva uturu hwese hwatiri kunetsana kusvika nhasi kusvika Ivhoni afa vakamukira mumba mavo vamutorera foni but isusu pane nyaya yedu alright pane nyaya kusoro nyaya ndinayo notisi yacho mangwana muda kuiona yavakadzingwa ndosaka pambasina ana mai pakuroora ndoda kuti munzwisise kuti sei ana mai vanga vasika kana zvawo nhayo kana zvawozokanzana namai vadzingwa vanga vasingaonaunzwe ungarore mwana womunhu apasina amai ndosaka ndakazovatsvaga ndini ndakatovatsvaga inini ndikatomutengera magurosari ekunoita sori amai tikanovawana kushowo kunze amai vaka ndokwavanotogara vabvunzei kuti vanogara ana amai mamumu akutika sekundaremo mapurisa pamusoro imambo zvese zvaari kutaura murume uyu inhema dzega dzega nezuro ndanga ndina baba mamboona pandambobuda apa panzapa musikana ndamurangarira musikana ndenge ndamuziva ndibva ndafonera agute vakati ari kutsvange ikoko ati mwanani ini ndakati mukwasha ngauya andiona haana chaakabvisa mukwasha uyu ngauya anditore
mwana musikana handinerora ini tiri kuda munhu akarorera agute nanhapi ndozvandakanyora haana uya anonyanya nemusikana uyu musikana anororerwa tikuda chifavai iwewe wati wakarora budisa mapepa yako yawakarora tione mapepa yako ndipe mapepa yekuti nyaya yemamutinesi yako muno rekanyikutaurirei ndakukupai final warning. Ukataura usina kupuwa ngo yekuti taura, I'll charge you with the contempt of order, contempt of court. Tiringa this is not a kangaroo court. It is a fully constituted court. Ngatite zvinhu zviri pamura watina kuya kumahumbwe kana kuzotesta pfungwa dzenyu kwete. Tuda tive tinoita zvinhu zvakajeka zviri pamurawo kusunungura pfungwa dzevakaremerwa. Saka apa chandiri kuda kungokonfirma ndechekuti iwe ndanzwa uchiti wakarora. Anenge akarora ndiri kuda inonzi contract of marriage. List remarorero yamakaita. Since I'm hearing kuti uyu mufi akanga ane mumwe murume ndizvo. Ndikutoshamisika. Hold on. Ufana kushamisika kwandiri. Iwewe unotati iwewe utiratidze umbowo wakazara wekuti uyu wakarora. Uyu kana ane kusaziva kwekuti iwe wakarora. Pari kudiwa proof. Ndanzwa imi muchitaura kuti kuna vandoro kana kuti baba wacho ari somewhere. Urutaura na mabarano amambo makope mambo vaseni vanofara takona pane zvatoda kunyatsozwa pakati pane mhosva yakauya kuna Tsitsi Nyandoro naMike Musarurwa. Munovaziva here vanhuva? Tsitsi Nyandoro ndiani? Tsitsi Nyandoro ndiani? Uyu Mike Musarurwa. Mike Musarurwa ndakambomuona kamwe chete auya kumba kwangu achiti anenge aigara nemwana wangu here akashaya kuti. Anenge aigara nemwana wenyu? Akashaya nokuti kuuya kwaakaita kumba kwangu akauya mwana ashaya achida kuti atizivise kuti ashaya tinodawo kuti notibatsire tikwanise kuviga mwana. Oh. Ko pane musikana uya wauya naye ari kuti mamutuma kuti amupupurire mudare. Munomuziva musikana iye? Anonzi musikana upi? Unonzi ani musikana? Melissa. Anonzi Melissa kana kuti Munashe Gute. Munomuziva? Handimuzive. Hapana munhu wandamutuma ikoko kuti achipupurire. Zvapera. Tatenda. Ndakungamazinzi.